Tyson ndiwe Isaac Kurewa ndiwe tangamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya kudai vakandipuma kuti ndiri hure ndoda kuripwa nemombe mbiri uya nembowo dzako chitupa nonarendare zvisaitwa arikutaura izvozvo ndi Tyson Mount achitaura kuna Kurewa Isaac. Taura tizwe Mount. Vakaitika baba vakashera mombe yavo. Vashera mombe yavo ndobva vakasvika pamba pangu mabhasiketi dzemanheru. Ndobva vatanga kunetsana nemurume wangu. Vakanetsa nemurume wangu ndakanga ndiri mukicheni. Chibva ndabuda mukicheni chibva ndati ndanobata murume wangu ini. Ndikataura imimi siyanai nazvo manheru handei kupi tinorara. Imimi mabata padzoendei kumba kwenyu mozouya mangwana kwakachena. Ndobva vakabva vatanga kundituka bva nditi zihure. Ndikati matichi wabva watonditi zvonibesha rakaora. Saka baba wandituka kuti besha rakaora ka. Ndibva ndati ndaona kumhangarire kwachangamire mangwana. Mangwana ndobva ndamuka ndibva ndinodza wakanembiri. Ndaodza wakanembiri ndavatondobva ndazosvika patitinasi. Iri kutaura. Pamusoro wechangamire. Zvakaitika nezvekudai so. Ini ndakabirwa mombe yangu mudanga. Yakabiwa usiku. Vama kuitedza. Abara ndatarasika. Ndanga kupopota ndichipfuura nerodi. Iri washuwa vanovhiribva mambiro mombe yangu. Ndisho zvitaura mai kuti murume wacho akatanga kudairo ndati kupfuura nerodi ndichienda kumba kwemunyera wangu. Ndaenda kudunesa nababa kuti ndakazotuka kana wakatuka kudai. But uri munhu akanga ari kunetsana nenyaya. Aiwa. Ndati pandaito kupfuura nerodi ndapfuura ndaiziva kuti kushuwa novhiriji mungandiro mombe yangu iri. Unga wataura zvese izvi. Ukati vandatanga kunetsana nemurume wacho ndipakadairira achiti zvokupfuura ndipadhuze nepadzima dzangu kana kupinwa mumba kwamama. Ndozvatiri kutaura kuti iwewe murume wako akutuka handiti ndozvauri kutaura. Murume wako bva akutuka akatanga kudairira. Unokuti unoramba zviro zvauri kutaura sei? Handiri kuti iwe waipfuura uchipopota uri munzira. Murume wacho bva akupindura bva adaira achibva akutaura iwe kuti unopfuurire uchipopota kana wabirwa wamama handiti. Sandizvo zvakaitika. Right. Akuprovoka kawo. Akudena. Apa wabirwa, wani wabirwa. Une chironda. Munhu wokuisa munyu pachironda. Chinorwadza sei? Tiri kubvunzaka. Zvinorwadza. Saka zvarwadza. Mukadzi wako obuda okuti ko regerai kutukana. Iwe warwadza wadirwa waiswa chironda sauti pachironda unompindura sei? Tiri kubvunza. Handipo takatanga kudza nemashoko asiyo ipapo. Wakabva wamutuka. Aina notuka mukadzi wacho. Aiwa, but mukadzi ndari kutaura kuti wakatuka iye. Murume ane bechi. Murume ane bechi. Ana kumashoko nakataura. But ndo zvakataura. Iwewe ndo watitaura wega ndio watitaura kuti wakanga waprovoka. Iwe wabirwa, tozviziva iwe wabirwa munhu abirwa. Waprovokwa. Mukadzi wacho wauya. Unoita sei? Andoti ndakazatuka ndinongatuka pachana. But wataura wega kuti ndakazongita kutaura mashoko akaita. Nemurume wacho kuite mashoko. But mukadzi auya anunura ari pakati. Unoita sei? Pamusoro imama, baba wakanga wasitombodzega pamba pacho. Vaipisa zvimukoko zvavo, wakanga watori nemunhu wanga watori naye. Wanga wakatogara naye panze aripo panzapo.
Mundaidzi. Anonzani? Francis Chinyanga. Ani? Akaita sei murume? Murume zvochokwadi akashaya mombe yake uyu. Ashaya mombe yake musashaya mombe yake apfura zveshuwa akupopota paye pakuya aitopisa pisa kamukokaita titandara zvedu. Uyu murume uyu akadai akatuka maya zvavataura. Wada ununudza kuti aya apa zvamuri kuita izvi ndakati ainini aipopo anopopota pota mvillage ngomana. Saka ndakati ndikataura ninika abva adohakira funani nemukadzi akaenda kotaura. Anogona tese kunzisaka dzanyaya imoziva mutaka mangwana kwakachena zvamukuita zvanzi zvapari pechi pevillage. Indada kubvunzawo murume sendaenda kure. Iwewe pawakauzwa kuramba kuti waona kutuka mai awo. Iwewe pawakauya iwewe uchikumbira regerombo kwamai awo ikumbira regerwe iwe. Takatombogara rinedare kumba rekutanga. Yena ndimira yapindwe waikumbira regerwe iwe. Kumbira rinyama zvakana ndakakutuka very sorry. Kuti kubva ndati saka wana kuya kumba kwamai awo kumbira regerwe ere. Wose wandotenga tatukana mani racho. Watukana. Nemurume wacho asi mashoka ndakataura kubadira. Saka iwe watukana nemurume wacho. Ani batukana unogokumbira ruregero rwei. Imi matukana. Matukana? Saka unokumbira ruregero rwei. Ndakamire akadzi wangu nekutukwa nayo. Akadzi wangu veje wangu nekutukwa nayo. Chinyarara iwewe kwamanasi. Kana iwewe matukana unondokumbira ruregero rwei matukana. Zvichireva kuti iwewe ndio unenge watuka ka. Iye uyu haadiwo kuti mugare zvakanaka. Akadini kuya kuzokumbirwa ruregerero. Iwe wega ndiwo wakafunga kuti tigare zvakanaka kwaundokumbira ruregerero. Asi matukana. Saka dare rinokubata nenyaya kuti tiri kuona umbo uri kutaura izvozvo uye kuti village yese inotokutya nematukiro aunoita. Haya chakani. Isheveli yakasvika kwandiri saishe wavo zvakanyora samoni rekusunga uyu anonzi Gurewa haana kuuya kudare ravo. Saka iyi mhuri yakazokumbira kupfudzirwa mberi kuno nekuti uyu akati handitongwi naishe ava. Unotongwa naishe wapi? Aingoti ishe kanoperera handiyendiko. Pamusoro epasi musi wacho isu patakabuda nevabereki vangu tichienda kudare. Iye akasara achisvika pamba achitotuka futi akasvika paine vana vangu. Akati noti munondiitei. Right. Iyo wadare, I think dare ramubata nemhosva. Mungaruva uripire chiwo. Kamambo mhosva yakapara ngeyemombe imwe chete. Zvairi mombe imwe chete aubvisa mbudzi kupa ishe. Kozouya mbudzi mbiri dzinouya kuno kudare kwamambo. Kuti unonga watoshora mambo, ukashora ishe watoshora mambo. Saka vanochidzidza dziri kana kuti pakachangamira. Ini ndiri kuona kuti zvechokwadi murume uyu anotuka vanhu muvillage ende vanhu vaanotuka vakadzi vevanhu. Saka pamombe mbiri dzenge dzataurwa namai avo dzakakodzera kuti awape obvisa imwe mombe inouya kudare nembudzi inoenda kwaishe. Ndikunasonge pamhosva yakapara haigona kutisvitsa kumombe. Anogona kubhadhira mbudzi 3 nemurume wakatukira mukadzi, kubhadhira mbudzi 2 kudare, kubhadhira mbudzi muchete kunashe. Tikaramba tichitaura tichiti murume uyu ngaabvise zvinhu zvisina murwadzi, ucharamba achienda aituka muwakadzi achiti mbudzi hadzindirwadzi. Mombe mbiri dzataurwa nemombe inouya kwachangamira. Ndakungoti anogona kubvisa mombe mbiri dzataurwa idzodzo, asi imwe kuna mai avo, imwe kudare, nekuti anonzi maromo chekwa chekwa.
kufamba achituka vanhu vamambo mudunhu ramambo wakadzi wewanhu. Okay. Right. Unondobvisa mombe imwe chete makosi enyu imari namamunza kudai itaura kuti yafamba yasvika ipapo sei 25 yekutanga ndakabhadhara kwamambo kwaishe yedare ndakabhadhara $30 yasekuru vangu kuti ndobva vanobva kuharare ndokapa mari yebhasi $30 ndichibva ndauya kuno kudare ndakabhadhara $70 ndabhadhara mupurisa wekumba uko kuti akandiperekedza kuno kundakabhadhara $20 ndasi ndashandisa kuti $20 plus $10 yangu yedare. Vana sekuru vangu vakakushipa nyaya idzi. munhu vandoona sekuru vangu vakakoshe chii ana sekuru vanga vava vachizoniwa kumwa ure bhozi akasike kutanga kaakatatu achisvika pamba pangu achara nechimurimi saka inchi akunetsa nemurume mumba kuti murume wangu aigara kuharare ndichigara kumusha saka akati saka iwe waisara uchihura uya neumbo hwokuhura kwani kwako saka hama dzangu ndobva ndakadzikaita chibva dzazvaida kunzwa kuti ngo wacho chihure chacho chakabva pari vangu vati pamwe vane iye achasara ngoho chihure chaanozi nekuti kaakatatu tinotora $70 yedare rimweri ne$10 yawabvisa kuita $80. Okay, dzimwe mari dzese idzo tinodziisa pamombe iyoyo yaakubhadhara. Saka iwe unoshandobhadhara mombe 1 kuna maundi wobhadhara ne$80 kana kuti mbudzi 2 hombe 40 hombe kwete tunyenye handiti dzemakosti ake edare kana kuti $80 wobhadhara mombe imwe chete yekutuka madzimai 1 muvillage dai wanga wakatuka iye ega nyaya iyoyo yaingopera pakumubhadhara asi tiri kuona dare kuti unhu hwako uri kufamba uchibhadharira uchituka madzimai 1 muvillage yese hauna respect yemadzimai 1 handiti uri kunzwa maudhi akutotaura kuti kana murume wake ari kutopokana kuti koye unonzi uri hure hanzi waduka katatu uchienda murume wacho achizvinzwa oti pana ndiri kuharare saka unga uchihura kaiwewo zvichireva kuti imba yemunhu anga yachatoputsika saka unomubhadharira mombe 1 iyo yatataura ne$80 yemakosti wobhadhara mombe 1 kudare yekupunza dzimba dze1 dzemhuri yangu wozobhadhara mbudzi 1 inoenda kwaishe. Right, unozvibhadhara rini kana iri mari i350 pamombe 2 350 kuita 700 then 40 kuita 120 yese iri cash i840 820 unozvibhadhara rini ndokwanisa kuti ambichana chano chokundopedza taura mbichana wacho kuti unobhadhara sei kana iri mari ndichopa mumbuya wandobhadhara mbichana mari pamwedzi otaura kuti chabhadhara mari yakati pamwedzi takutaura kuti yese 820 usaziva machangamira kuti paiti 20 ndipoma kuti pane imbudzi inoenda pachangamirira kuti kuno kudare pakuya mombe imwe chete uri kupanzwisa mai avo uri kuwabhadhara mombe imwe chete mombe imwe chete inoita 350 kuita 700 handiti wanzwisisa ipapo
then uchabhadhara mbudzi mbiri dzemakosta ekukunza kudare dzatati $80. Wazvinzwisisa izvozvo. Wozobhadhara imwe mbudzi 1 $40 zvakare kuna ishe yekuramba kuenda kudare kwawo. Pamusoro ichangamiri kuna ashe kaningisa noramba asi kuti ndakatopa excuse semune ndabvobirwa mombe ndakanzwa kuti kunyati kune mombe dzimwe dzakawanikwa dziriko ndonomukumbira muchinjiro zuva redare handisi kuramba kutongwaba ndonga ndakatumawo dzimai yangu kaenda kunoonana nanyata yamani chinjiro rimwe zuva dare handisi kuramba saka iyo toibvisa. Tingadzokere kumashure. Musi wandanga ndakagara padare ndiri kubirira kuti wasvike padare. Wakanzi waonekwa vanhu muvhireji vachinwa doro. Asi wakadhakwa wachitaura kuti handieti kudoro kudare raishekanimbirira. Mupurisa wangu inini haana kuya naye. Akaenda akandowaona wakabata dengu. Wakati wada umutengo. Saka hazvizoiti kuti tirambe tichikumbirana kuti wakazouyawo kuti ndakati kukumbira kuti mudzose nyaya ibve kwamambo idzoke kunoku nekuti yakanga yatukira saka hatizodawo. Saka unobvisa mbudzi imwe chete yekwaishe. Saka taapauri chiita kuti toda kutonga wamwe unozvibhadhara sei takuti 820 kana kuti mombe 2 nembudzi. Pamusoro ichangamiri zvinhu zvemataura handisi kuramba asi nini semunhu ndisingashandi sedare munokwanisa kuti ndokwanisa kubhadhirawo mari zvikandapedza. Ndozvatora tichitaura iwewo zvaunokwanisa kuti undobhadhara tisazokuteera kuti dare ndo rakakunyungidza iwewo tichitaura kuti handichandobhadhara zvakati uye zvinogutsa dare. Raitoti semunhu handisingashandi ndokwanisa kungaona $7 pamwedzi zvikandapedza. Engunzi takwanisa takohwa ndakubhadhara vanhu semunhu ndoitawo zvepamba. Hauna mombe pamba? Mombe dziri pasi dzangu 2 dzendizoshandisa. Right. Iwe unotengesa mombe 1 nekuti imhosva. Ukatengesa mombe 1 wakasununguka juze inokupa mari inotondopedza chii. Hatidi kuti kutorere mombe yako. Unotengesa mombe yako tokupa 2 weeks. Zekuti undotengese mombe yako 1 wakasununguka wobhadhara mari yako iyi. Handiti. Nekuti imhosva zvakabva pamuromo wako. Tinogara tichitaura munomu kuti muromo wemunhu unodii unokuparira. Zvinhu zviri zvatinogara munomu tichitaura kuti muromo wemunhu batai miromo yenyu inoparira inopedza pfuma. Batai mboro dzenyu dzinopedza pfuma. Togara tichizvitaura muno. Saka chienda tokupa 2 weeks yekuti undotengese mombe yako. Kana usina kubhadhara dare rinouya rotora mombe 2 idzodzo robhadharira mhosva yako nembudzi 3 idzodzo. Handiti? Hazvinzwisa? Imimi kana asina kubhadhara zvinhu izvozvo mari idzodzo in 2 weeks munoya kudare dare roenda rondotora zvinhu izvozvo pamba pake. Right. Chisimukai tieni.